Hi guys, welcome to our channel. Guys, tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media. As you all know, Passion Java, known as Banganai by birth, coming through with DJ Towers. Guys, vari vaimwe DC isina kumira zvakanaka uye by vanga vachituka Holy 10. Guys, mahwambi murambi ndangoti ndingokuratidzai zvimapictures zvacho guys zvanga zvichibuda pavidhiyo yacho. Hapa pasina kumira zvakanaka. Handizivi kuti munoti kudii zvanzi Holy 10, anga vachiti Holy 10 ndikapfupi, vanga vachiimba nezvenyaya ye302. Guys, as we all know kuti 302 ndopapa pakaenda pichibhebhera Holy 10. Vamwe vari kuti rakadyiwa ipapo pa302. Saka nemunongoziva kuti Passion Java akatombobuda achidedzera kuti bhebhi rako iwe ndere munhu wese. Saka vari kudedzera kuti kabhebhi kaHoly 10 kashiri kakaenda kupi, kune mumwe munhu wekusouth Africa kakanodyiwa kakaitwa lula. Saka guys, mahwambi muramba. I don't know what you think, but ndangoti ndingouya ndimbokunzwisayo mungoonawo ma1 2 mapictures anga achikandwa panikiri pavidhiyo yacho naPanganai akaimbawo pake arova rake vhesi, naDJ Towers akaimbawo pake akarovawo rake vhesi. Saka guys, expect more fire from Holy 10 because achareply obviously Holy 10 asi akamboreply Holy 10 last time. Saka hatizivi kuti this time achavabikira chii. Saka guys, mahwambi murambi. Ndangoti ndikukandiremo nemega kuti pachafiwa panoti Holy 10 achauya nemwe iya inonzi more fire. Guys, tinenge takamira takatarisa asi apa aundurwa zvisingaite. Nemuri munoonawo mega mavisual acho kuti haana kumira zvakanaka. Handizivi kuti kwaari ari kuzvigona sei. Saka please don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much guys. 302 yainetsa.